Ndaona mpana wangu. Tsenengamu uya pano. Uya pano mpana is very good. Isu. Kirikuti pa umwe nyika. Auya pa umwe nyika mupei badza. Auya pa umwe nyika mupei pfumo. Nerimwene mazuva achakubatira inhoro. Tsenengamu. Tsenengura. Pamusoroi mukoma wangu and my leader, Advocate Nelson Chamisa and the entire leadership. Handidi kupedza nguva, ndoda kungoti ga. Shoko randinoda kutaura pano nderekuti uko kuri kuzamwa nevamwe vachifunga kuti kune zvichamuka, ini ndaivako. Ndikaraiza through the ranks kubva kune yavanoti cell kusvika ndapinda mune inonzi Central Committee. Babatu vanondiziva one on one tichitaura. Babatu avava munomuta uyu vanoti Garwe. Ndakava, do you know kuti kana uri kure, some people are overrated, but when you get closer and closer, you realize kuti adzisi nyanga inzeve. Because we had thought kuti the problem was Mugabe. Tikati Mugabe chiendai. I'm one of the people who came out openly and thought that this man meant change, and we supported him. Apinda tikadzoka, but you to realize kuti aiwa kwatiri kubva ndo kwatakuenda. Taifunga kuti chimbavha chaitenderwa naMugabe, tisingazive kuti aiwa musharukwa akanga okurirwa nemamonya akanga omukomberedza. Mamonya acho ndiwo atasara nawo, ndiwo akutoba zvekunge nyika inoda kuvharwa mangwana. Saka ndakatini aiwa zvikanzi tinokudzinga, ndikati ndidzingei, handina basa nazvo. Saka nhasi ndauya pano, zvikanzi unoendepi, ndikati ndinoenda, mundibvunzi. Isu tine bato ratakavamba, asi kunoungana veruzhinji kuri kutaurwa zvinoita kuti nyika iende mberi. Tinoenda kunhimbe iyoyo, hamutivambidzi. Ndokusaka tauya pano kuti tiuye kunozokutsigirai President Advocate Chamisa as the Front for Economic Emancipation in Zimbabwe. Yes, we may have different ideologies, we may have different views on certain things, but one thing for sure is you are a force to reckon with, and it's a fact. Politics hadzidi uroika, hadzidi godo. We are just getting started as a movement, but we recognize kuti kumberi kwedu tine vasharukwa variko vakavamba rwendo. Ndokusaka tauya pano kuti titi hongu tingagone kupesana pano neapo, asi vakoma kana maakufamba zivai kuti tiri kufamba pamwe chete kuti tivake Zimbabwe. Ndokusaka tauya pano.